Tinokudokeza mabuja akanaka tauya nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechi22 mwedzi uno waKurume. Izuva rikurangarirwa pasi rese nyaya yekukosha kwemvura. Idi vanhu kuitai bau rokuramba muchengetedza matsime kuregai kuuraya anazurawo mumatsime nokuti ndo vanoita kuti mvura ireke kugopwa mumatsimemo. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yenge iri kwedu nomudzi iri kubva yabatsira vanhu nokuita kakiriniki kozvo mutemo. Ipapa wanga vari kutobatsira vanhu vari kuda kubatsirwa ati kuti manja idi zvisvinu dai wakatinyepa kare tatogoagwisira kana nohukurutombo chaiyo yokuwatenda wachiita basa rakanaka rakadando. Idi dai zvaramba zvichienderera mberi kuramba tichiimba kuti wanobenuka pokare makunokuno yano. Pettinah Gappah achaiwa chaizvo kumatarodzi mhosva kuku. Aidi mutongo wanyoriwa mutongo musvinu unoita kumutanika pachena kutoti izuru rakapinda nyoka pokare kuti ruzha hwache aiwa paribe chisvinu chinenge chireketewa ipapa apa agoto iye anga anzi nafadzai mahere ari kusvipisa zita rangu bvaenda iye akati aiwaba zvisvinu zvaari kureketazvo mutongi ari kutonga nyaya yacho ngaareke kugoitonga iye nokuti kwai mutongi anodanana nafadzai mahere kuno yabva yaita kumuvhiringira kusvinu. Tikati kamu idi ngambozvimbowo kuti zvinoita sei asi dane mutandira doka riri kuita kumuseka chaiko. Regai tione ipapa. Supamandi wanzira aburika ari kuwanzirwa nevanhu pokare nonyaya yokureketa kwache kukuti kwai vanhu vari kundoramba vachindoreketa kuti kwai gopai marezinesi okutepfenyura kuvanhu vakawanda kumakambani akawanda asi makambani aripo acho ari kutoremewa kare. Kuno kana muri kuremewa isiyirai vamwe waite muone kuti zvinorema chere. Kana zviri kurema muri kuzvitadza itai vamwe wagoitewo muone kuti zvinodii. Wanotoziva hawo kutoti kukapuwa munhu wese marezinesi anaMhanduwe Wenhau wanoreketa wasingasheba nevamwe wabiyawo wanobva wakurumbira woita mukurumbira wanotengesa zvinhu nokudidi wotanda kuendesa ikweyo. Kuno ndozvavanenge vari kusha izvozvo. Unobva waona pfungwa dzozanu idi kuti dzakaita kuora chaiko. Reka hedu tirambe takandoringama. Inonzi Zimbabwe Independent Complaints Commission kwaida kugadzirwa nodare roparamende. Kureketa kuno dare roparamende rakureketa kuti zuva rochina romwedzi uri kuteera iyu ndo pachaitiwa bvunzo dzacho mainterviews pachirungu. Pavanhu waisiwa vanosvika 35 pano vanomwe ndo wadzimai. Zvinova zvinhu zvatiwadza fani tadza kusvitsawo 10 chairo rowakadzi kuti wapinde imomo. Ndi zvakaita kuoma chaiko. Pokare wabva waitsa masoja nowakasiya basa muchisoja vanosvika 5. Nobva waona kuti idi wakaita kunyangariwa. Ipapa wano basa rokomisheni iyoyi njokuringa zvinenge zvichimangariwa kuti masoja nomapurisa nochiuto noese vamwe wese vari kutyora kodzero dzevanhu vanenge vachiita sei. Ticharamba hedu takaringa kuona kuti zvinenge zviperera papi tichizokunyepai. Hurumende yagoburika iri kureketa kuti mabhazi mairi agogwarasha unosondora pfuura robhuruseko unositi bhasi wese kwai tichapaba wambovamisa kusenza. Ko kundoita kwawo hapana anenge ari kutsvaka kuja ipapo. Peno kana gurukota rondo rinenge riri kutsvaka kuja kana rikapuwa mari yaro obva watobenutsiwa paye wakutosenza. Munozonzwa zvakundonzi tawabisa apa kuita zviga zvatatawapa zvokuti wareke kugotekaira mumugwagwamu. Unobva watoona kuti pakaita kuoma chaiko. Chabangu atanikiwa pachena nevanoringa nokuongorora mapikicha anoisiwa padandemutande kuti Chabangu aiwa anoti bodzi namunangarwa
kumhoresana kuagoita kuzhinyirana kwese zvese zvavanga ari kuita zvino zvaburika pachena kutoti aiwaba uyu naMunangarwa wanoribodzi kuno vanhu vadokerera vari kuseka padandemutande apa nokatsvimbo kache idi zvakaoma wanoringa wagoreketa kuti aiwa Chabangu akutoita kutoti agopuwa hache mari yomapato omatongerwo enyika aiya ndo yaakuwawarira manje kubva aita akuita munhu kwaye kwakadandi. Magoziziwa chere kuti ipapa wiki nerochivhayo anoita kushamisa idi. Wiki nerochivhayo agoita ipapa kupa vanhu dzimotika dzaapa izvezvi dziri kuzikana dzinosvika milioni nochidimbu $1.5 million. Apa idi mabuja mushini wacho uri kuita kusenza tusvinu idi reka hedu tirambe takaringa kuona. Amosi Chibaya agoburika ari kubaya nomasoko chaiwo wawo ari kureketa kuti kwai asiya achamisa wareketera idi kuwanyepa kuti aiwaba kureketai kwamadoka kureketa kwamuri pekudoka ipapo tikuramba tichipatenda wanenge wagorekete kwawadoka areketai kuti aiwaba inini ndiri kuziva pazvamuri kureketazvo apa sondo rino ramuri kureketa nezvaro isu takaita musangano weCitizens National Assembly pabato roCCC reka hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera apapi tinenge tichindokunyepai. Zesa agoti iyoyo ine chikwereti chemabhirioni 2 chairi kubhadhara mari inosvika mamirioni $36 million pachirungu kuti iripe chikwereti cho. Unobva waita kunyatsoona kuti haidi nayawe kudari aiwaba takaita kunyangariwa wakati iwo wari kutenga magetsi kubva kunze konyika anoita 200 chaiwo mamirioni nomawati 200 megawatts pachirungu wabedu wari kuita henoidi tikaitirambe takaringa. Kurema kwemari yomunyika ipapa kwapfuura zviuru 20 pamari yomusika wayo haana panonetsa kuno panonetsa kana pakadandi nekutotiwo panze wotoziva kuti kutandira kumadhora 30 chaiwo ozviuru 30,000 kutandira ipapo zvichienda mberi asi rekai tigoramba hedu takazviringa kuona kuti zvinoperera kupi. Tikazoringadzo mutambo kureketa kuno wafana kwaloki waye watamba mutambo wotenesi wakaboya menduru dzosirivha tikuramba tichivimba kuti zvowacharamba uchienderera mberi. Pokare Isaac Mpofu apuwa menduru yondarira nokumhanya ikaagoita kumhanya kusvinu kutekairitsa chaiko makiromita anoita 20 noribodzi kuti pamberi nazvo dai zvaramba zvakadando. Musosondo ndopachatambiwa mutambo wopsl uchatambiwa iyo ichangobva kupinda iyi Bikita Minerals ichitamba noyada yaiye magaya oZANU-PF. Rekai tione kuti zvinopera apapi tinenge tichikunyepai. Chikwata chonyika yoPapua New Guinea kwaita mhara munyika ipapa wari kuuya kotamba mutambo zuva ribodzi 3 maODI pokare nomutambo yomumhanyo imishoma T20I pachirungu kwayo ichatambiwa 3 pokare tikuramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi. Tikachiringadzirika pasi rese muSouth Africa madokerera vanhu vari kureketa idi vanhu vari kuhwadziwa fani nokusaika kwemvura muguta reJoburg zvagovahwadza kufunga izvezvi kuti wanga wari bombozviziva kuti zvinoitika wachindomva zvichireketeka kuti Zimbabwe yazodari idi zvakaita kunyangariwa chaiko apa imo muSouth Africa pokare mukuru mudare weparamende Speaker of Parliament mujere paye ari kuraramo
ozobuditsiwa kana akapuwa bhero mangwana. Rekai tigoona kwazvinenge zvichiperera. Nyasi ipapa kupfa kwagoreketika nozuro kuti makasi yusite ndikwageita kwadokerera vanhu vari kuita kuvhunduka nokuvhumuka nokureketa idi kuti sei zvazodari sei zvaitika maitikire azvaita aya. Rekai tione kuti pane zvimwe zvichabuditsiwa chere. Kuona kwedu mapurisayo vanondoisa bachero munhu anenge aisiwa otoziva ototi mubiyawo aringe ari kuita izvozvo. Rekai tirambe takaringa pazvinenge zvichienda. Wamuseveni ipapa wagoisa mugwicho wavo muhozi kuti ndiye atungamire masoja ese muUganda. Wabedu wanouya newazvo idi. Rekai waite zvavari kuita zvo. Apa kuTanzania mutedzero mutungamiri wenyika ikweyo gotoreketa kuti aiwa mwanga yodzaura dunhu raori kana tikasvika mwedzi wa10 kuri mvura aiwa ndobva ndasiya basa. Hede aidi wari kuita kubheja noupenyu hwavo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mugwicho William womhuri yekuBritain, mudzimai wache Kate Middleton agoreketai kutoti ndikuhwara nogomarara ini saka ndikurapiwa ipapa. Ko gomarara ribodziro ndo rikuhwadziwa naye mambo Charles. Asi mambo Charles akati aiwaba ini ndichamwa mishonga yechiwanhu. Uyu mudzimai uyu agoreketa kuti aiwaba ini ndikutomwa mishonga yechirungu chaiyo kuti ndipone. Rekai tione ipapa kuti anochimbidza kupora mbani. Toramba takandoringa. KuMoscow kwai kwapfa vanhu vanosvika 40 kukakuwara wazhinji chaizvo, wazhinji kwapuditsiwa nomumwe anoita hazvo chitororo. Aidi zvakaita kunyangara chaiko. Tikuramba tichindoti mweya wapfa dai yazorora murugare. Kwakadaro mabuja. Rekai tichigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe Wenhau.